tichisangana nemhosho, asi tiri vanhu ende tinoramba tingori vanhu. Tinodawo hama dzedu, tinodawo mufaro, tinodawo kusangana zvinotibatsira muupenyu hunoenda mberi kwatinozoenda tabuda munzvimbo dzakadai. Ndauya zveshuwa sekunzwa kwamaita, ndashanyira munhu wese ari pano, asi ndanyanya kushanyira uyo achazoshaya hama yake ichauya kuzomushanyira. Ndiye wandiri kuda kunyanya kuti anzwe kuti ndashanyirwa, ende ndinoda kutanga panichafamba, ndoda kutanga neikoko kune vasati vashanyirwa. Toonana, mondiudza zvamuri kufunga, mondiudza zvamunoda, mondituma. Kana kundituma kwamunoda kundituma, ndinoenda. Ndine mapapiro nenzeve nemaziso akawanda, ndinosvika kwese kwese, ndinofamba naro shoko. Ndoda kutenda imese, regai ndange ndatenda vabereki vauya vari pano nhasi nevachauya. Kuuya kwamaita kuna umwe anoti hama dzavo dzikasangana nemhosho munyaya dzakadai, vanhu vavati hatichadi kudziona zvachose, asiri wedu. Imi hamusi kudaro, muri kuuya muchiona hama, muchivanyaradza, muchivapa simba kuti nguva yavainayo ireruke. Kusvika nguva yenyu yafamba, kusvika nguva yenyu yapera. Aiwa, ndinokutendai. Ahoi vana vangu, ahoi.